Former Nelson Chamisa spokesperson Promise Mkwananzi wayataura mashoko aiwa mashoko atokwa nevanhu achiti aiwa SADC ngaisatomboya zvayo muZimbabwe kana kuti chairmanship wacho ngautoende zvavo kune imwe nyika wozodzoka kunyika yeZimbabwe kana pamboresolviwa this dispute ema-elections ema-2023 elections. Sana mina mashoko ataona Promise Mkwananzi ndibva subscribe like or turn on the bell icon. Tenda pendo pakanyora achiti everywhere people are saying SADC should not come to Zimbabwe to confer chairman on Mr. Mnangagwa against a disputed election and by their own admission, a damning Siom report. Instead, people of the view that SADC should skip Zimbabwe from the chairmanship but facilitate dialogue to help resolve the electoral dispute and institute the necessary reforms to ensure that the next elections in Zimbabwe, which should be sooner, are not disputed and do not produce a disputed winner. On the other hand, Mr. Mnangagwa still stands a chance to engage President Nelson Chamisa, not Chabangu, Muve, etc., who were not part of the disputed election, to try and find a domestic remedy to the dispute, which the two contenders would then ask SADC to belatedly underwrite it. Ndo mashoko ari kuyapana panyogwana Promise Mkwananzi atora mashoko kuti aiwa munyika yeZimbabwe vanhu vari kuti uchairman aiwa ngaumboendawo neimwe nyika wozodzoka pamboresolviwa this issue. Sari kuti zvikunyanya kuadvocatwa nevanhu ndechekuti aiwa ngave varesolve this dispute poitwa ma-elections aiwa anenge achimonitwa neSADC. Ma-elections iwaya aitiwe pagadzwa president aiwa asiri president disputed election but president anyatsoelektwa nevanhu zviri free and fair. Saka chimotiudze mafungiro enyu munoti pamusoro pemashoko ayanyogwa naPromise Mkwananzi muzuva ranhasi ataura mashoko kuti aiwa people vanhu vajamuka munyika yeZimbabwe vanhu vagwadziwa vakuda kuti aiwa SADC ipindire panhau dze2023 election. Pinenge mese chemeni mutidze mafungiro enyu musangano subscribe kulike chimtina on the bell.